ndakatanga kunzwa nevanhu vechurch kwavo zvikanzi mafambiro akutanzimaiwa kuna profeti hapana kuchena chokwadi nemapiks vari nekedha havaisendera ndichisangana naye akaisa mwana wangu pafudzi iye ari kuti makadara nenzimiraa mari aipiwa ndiye ini ndichisapa ndichishanda saka mukadzi anenge ari wana taurira nai sekutaurirana kwamunochiita pamafoni nehure renyu kazhinji tikanzwa kuti munhu wamwari tinobva tangotendeseka kuti munhu anoita zvinhu zvakatwasuka asi munyaya yasiya vanhu vasina kana remuromo mufundisi wechechi yefivefold ministry mushure mekunge aripiswa mombe shanu dzekupa murume waakatorera mukadzi uye mombe nehwai zvekuripa dare abva abvunza kuti saka muridzi wemukadzi ndiani achingotaura mashoko yayo abva aripiswa zvakare imwe mombe mambo kizito zvakare ndiprofeti vekuchechi kwaenda mudzimai wavo ndichisangana nemudzimai ndakatosvika pakunovaona ndikataura navo vakanditendera kundo zviripo mudzimai wavo vekunotora mudzimai tagara tagara ndakatanga kunzwa nevanhu vekuchechi kwavo kuti kuti ini naiye tatenderwa kuti tive mudzimai ehe ini ndive murume wake iye ave mudzimai tagara ndakatanga kunzwa nevanhu vekuchechi kwavo zvikanzi mafambiro akutanzimaiwa kuna profeti hapana kuchena ndikatombomudzivisa ndikapisa ende kuchechi ndobva ndamira ndakadaro akaramba achinoenda bva kwaita umwe muzukuru wangu abva auya kumba ndichisangana navo apo ndazvinzwa papublic service ndichivapa makii madam vari mumotikari vari pamwe chete ndichienda kuzambia musi woyo akatosara achitora mudzimai wangu akabuda naye akazonodzora kusei ndikasvika ndikazvinzwa ndikati handisati ndaane ndine chikadi iye zvino aenda kumusha akanzi nevabereka uye ndagara ndanodaro mavo vanhu vakaramba vachitaura aiuya pabasa pangu kumusika achigara nemudzimai wangu handina mbobvira ndambomubvunza ndichisangana naye akaisa mwana wangu pafudzi achiperekedza mudzimai wangu kubva kubasa ndambobvira ndamubvunza achiti iye ari kunamata nemudzimai wangu ndokubva musi wa8 musi wa15 july ndobva ndanoudzwa neumwe munhu zvikanzi iwe hausi kuziva zviri kuitika naprofeti ava nemudzimai wavo taneta ndobva ndanobvunza mudzimai mudzimai ndobva anorava musi uyo ndikati iwa ndaigara ndichipopota ndichitotaura kana iye ndaitomunza kuti mari dzangu handisi kuona kufamba kwadziri kuita mari aipiwa ndiye ini ndichisapa ndichishanda musi wa15 july mukadzi ndikamuti ndakakupa mari yerendi wotaura kuti mari yemagetsi ndabhadhara musi wa15 kutanga rini ndikuda mari mukadzi ndobvaabuda achibuda ipapo akatoisira uodi akati ndaenda kumba kwamaitawa nyaya yemari iyayamusaro ipapo taurai makwenza anobatira mudare ndokwandirikuendaiwakatsamhira shamwari usatsamhiramukatanhoroondo tochava tokubata musi wa ndobva nyaya iyo yataurwa nhayapera musi wa21 vakabuda vakanotsvaga imba kukadoro musi wa22 vakanobhadhara imba kukadoro musi wa8 august akatoisa audio akati advise yandapiwa nagogo zvanzi iwewe enda kumba unonhonga zvaka twese twauda kunhonga tobva taenda kukd pakaitwa here wozokauya kuno kuchina pangaite vhirepo ndokubva ini ndiri kumba ndikuti mukadzi ari kuya kubasa ndokuenda kwaakaita chishanu ndopa ndakazoona kubasa kuti ko mukadzi asiya foni akasiya foni 22 july apa 8 ndopa akazoenda nemukadzi mukadzi 8 august aina nemukadzi friday ndoya ndakaona foni ndakamufonera masikati ndichida kubvunza saprofeti kuti ko mwana wenyu haana chaakakuudza here zvikanzi usatongondijairira usatongoudza zvawakundiudza
Andisi mukadzi, I can claim deformation of character. See, we have only pieces of that. The vanda kacha phone, the vanda kaya dambe. Naga vanda zona phone. Then the phone naga zama kutindi se pete ikaram. Saturday, dupa naga zosa pete. Naga vanda changa kutu mama kutu. I made zama. Awai chora kupa mare zama kutiva cheese. Jino zava katenga zava sendran. Nema pics vari naked zava sendran. I'm going to go to the house. Saka inini mhosva yekuti ndakaenda nemudzimai kuiramba nekuti handinakatiza nemudzimai wangu ndakaenda naye. Saka iye aenda kudaro naiko zvino zvatina kuitishedza ndachi ongonzwa nevanhu vachindotaura. Saka imi muri kuramba nekuti handinakudana nemudzimai wangu? Aiwa handisi kuramba ivati. Handisi kutori kuti zvakanzi. Iye ari kuti makadana nemudzimai wangu. Ndo chokwadi. Chokwadi. So kana munhu adanana nemukadzi wemunhu. Mutongo wekuti kana mupurisa wedu chaiye anotonga nekuti anozviziva kuti munhu kana atora mukadzi wemunhu mutongo wachona imombe ngani. Saka tisati taenda ikoko iye mukadzi wachona aripi? Ndiri kubvunza muridzi wemukadzi kuti mukadzi uyu aripi. Mukadzi ari kubhuruu. Inini handisiri ndakamutora, ndakaenda namupa mombe saka vauya pano nhasi ndo vakatora. Mushure meunga uyu afonerwa namai vemukadzi vakati ndipo mwana wangu. Auya kuno akati handina mari, ndokumbirawo kuti nevana vandinavo nemabhegi nemuwe wenyu dai mamakwanisa kundiperekedza. Ndikati ini handina chakaipaniwe ndinokuperekedza. Ndonokusiya ende patsika dzechimanhu chedu ndine mvumo yekunokutura kumhu yako. Asi aifanirwa kuzouya kamudaro but we are very lucky kuti murume wacho naari kubva angobvuma kuti handina chandoramba but anogona kuzotirambira zviite tichizviziva izvo. Makamba akunzwa chigumeri damage ya the first witness was 18 and secondly in front of God you are the second witness was the guy named Kelly. Makamba chanzwa. Chekaitika ndicho kuti prophecy yakauya kune mukadzi andichika zvese zvisati zvatonaiti. Mukadzi ndiye akauya it was a prophecy yakauya kune mukadzi. Ava ndamukuzvaona na ndamukuzvaona vasi. Prophecy ndiye akauya kwa munhu. Chichi. Yekuti muchazotora mukadzi wemunhu aite wenyu. Aiwa. Achazotora mukadzi wemunhu nekuti achawanikwa. Aditi achawanikwa nani? Atisingazivi nekuti it was a prophecy vasati vatombowanana. Alright. After that handitika wawawana ndopakazotanga chi maproblems. Chakaitika ndechekuti pataifambidzana kana kuti patainge tichinamata handitika pane maproblems aiuya zvokuti dai iye anga aripo aigona kutidavira. Pane maproblems aripo nekuti ipapa tungotungana tiri panapa nezvenyaya yacho apana ungachipindura zvinhu zvinhu apa. Asi pavo ndizvo kuti painge pane kunyetsana kwamakuri handitika for a long time. Imimi. Saka inini. Inzwai kana takutaura munonyarara. Ndotenda. Kana imimi vanhu vachiuya kuzogadzirisa nyaya. Izvi hati muri munhu. Tinogadzirisa nyaya yenyu. Tochiti imimi adzimai venyu vauya kuno. Muri kunetsana kumba. Wosvika kuno isitonyenga. Adzimai venyu. Ivo vati regai ndipotere kwamambo ndibatsirike padambudziko randiinaro isitosvika kuno totora. Munozviona sei zvinhu zvakadaro? Handitika imhosva. Chandafarira kwamuri inyaya hwani yekusada kutitambisira zvino nguva dzedare. Handiti mutemo zvaunotaura kwamambo kumunhu anenge atora mudzimai wemunhu i5 mo handiti mapoa 5 kana kuti kana iri mari i1500 because mombe yekwamambo i$300
Zvino pane nyaya dzakawanda dziri mukati menyaya yenyu, dzimwe dzinoti maikanga pachitorwa mari yemurume uyu ichishanda zvayaishanda izvozvo manje kuti tipe imimi mhosva mazviri. Dare harigone kupawana tichikupai mhosva isusu. Asi dai mukadzi uyu ari apa, nokuti kana mhosva yemari yaiparwa mudzimai ari iye akanga achikona baba vekwake mari achizoishandisa zvaaishandisa kana maizonorongeranawo, asi yaive ine munhu akanga achiitora kune uyu, handiti mapawa. Saka iyoyo nyaya iyoyo vachiguvara yemari yekuti pakazenge pachipiwa mari ichizoshanda ichinodini dini, hatigone kuipomera kune murume uyu, asi kunyaya yake yaakudaira ega tese tichinzwa ndeyekuti zvechokwadi akanyengana nemudzimai wenyu, handiti. Saka izvozvo hazvina chitsotsi, vanobhadhara mombe 5. Then kudare redu rekwamambo, hunhu hwakadaro kuvanhu vane chiremerera chakadaro chinotishungurudza mudunhu, kuti ndokunopotera vanhu. Hatidi kuipisa chunhu, toda kuipisa munhu. Nyaya yandigumbura ndeyekuti vaitonyenga mudzimai wenyu vachiziva kuti mudzimai wenyu, saka vanofanira kuripa mombe kudare ramambo nehwai yekuchenura dunhu redu. Munhu wamufundisi kunopoterwa nevanhu, vanhu vachienda kuchechi kunonaitaurai vachiguvaavana kuzaripa izvo zvapera izvo ndo zvavaripira mombe kuaaaaaaaa zvese unoziva mudare chinodiwa nevanhu inyaya yekuti munhu audze vanhu chokwadi chiripo asingatambise nguva. Then kunoku mutongo iwoyo manje unonzi mutongo wokupedzisira mudare ramambo, kana takatarisana nenyaya dzevanhu aringatora mukadzi wemunhu, inyaya yemumbengani 5. But purposely now kuti munhu azononyenga mukadzi wemunhu wacho achiziva, handiti, ari munhu anofanirwa kunge achigadzirisa matambudziko evanhu ivavo, ipapo ndopatasora sedare. Handiti mapoa, patiri kuti vanofanirwa kuripa dunhu redu nemombe nehwai. Saka mombe dzachona dzave pangani 6 1800, handiti ndizvo, plus hwai 1900, zvinouya rini mambo apa ndichiri kushanda kana kusati ushanda? Tinotobvunza imi nemwoyo une rungoozvinoya rini November hatitoita zvematare, tangai iye uno watiri waine mombe zvamambo zvida kunge nezuro chaiotodiwa nhasi chakashata mufundisi vairotodiwa nhasi ndanga ndichifunga kuti tikaita dare iri tikawirirana saizvozvi tojekeserwa kuti handiti mukuona zvakwamambo hatisi kubvunza tiri kutaura tiri kuda kuti munhu atadzirwa uyu idai toda mukadzi wacho nadai anga aripo ndada kutomusentensa mombe nehwai zvekare iye pache zvake yekuita kunhu kwakadaro bhikozi unoziva ezvino vanhu tine vana vane ushamwari nesu nokutoona kusha kuti ha mwana indarasa kudai namambo handiti but handigone kumutsura zvokumudzinga pandiri because mangwana ndichamuda kuzomuvaka kana ndamuona akutadzi handitika ndikamusasamura zvokuti ndimuratidzo zvauruta neni zvandizvidiezvazvo aiwa ndinovatora mbichana mbichana so that kana ndikamuona achiita chakashata handityi kana ndaakumutsura handiti anouya akasununguka ndogara navo pasi handitika isu hatidye nhingi mbeva dzemumba makonzo saka nyaya yatiinayo ndeyekuti mufundisi hatidi kukutanishai dhiginiti renyu
tinoda kuti mugadzirise hunhwana hwenyu kutongwa kwepanyika ndiko kwatabuditsa kwamwari tichazonosangana nako handiti mapoa because ndikabva kwandabva ndikaona mukundisi ari pamba pangu naadzimai handirohwe nehana handiti mapoa munhu wamwari kwakadii aiwa kwakanaka kwakadai dai mama vapawo chikafu here nai veduwe zvamaakupaini ndasvika manje handiti mapoa munhu wamwari saka isitati isu tinototanga kubhadhara mwedziwo uno waseptemba andiwatiri septemba ndiye watiri naye ebunzai saka mukadzi anenge ari wana ndisati ndapindura ndikuda mombe zvekare kwamame munhu wechechi munoamba mutibudza zvakada vabvunza good question it's a good question vari kubvunza mubvunzo wakanaka sterei vati pavaubvunzira vabvunza munhu asingade kuubvunza saka tiri kuwedzera mombe iyoyo tiri pamidhiya tichitaura zviri pachena kuti hakuna hatisi kufara kana tichiita zvinhu zvakadai taura kutaurira pasi takadzikama kutsvaga kuti tisaite maemotions mukati medare handiti mapoa taurira nai sekutaurirana kwamunemuchiita pamafoni nehure renyu rinokuudzai kuti muridzi warona ndiani iye zvino iwe chibhoari haisi nguva yekungochakaramatana nezvinhu zvakadai mashoko angu ekukuvaka handisini ndaputsa imba yako yakaputsika kudhara handiti munhu akachenjera anogadziriswa nyaya dzake kudare sezvawaita izvi handiti vakawanda vaunonzwa kunzi takazonzwa munhu akanzi akazodai munhu akazonzi akazodai kana mauya muno mudara zvekutaurika izvizvi zvinogona kutsamwisa vanhu but ukaona waakuzvitevera unenge waakurasika pachinhu chawambotanga zvakadii zvakanaka nyaya dzinopera nekutaurwa nyaya inoparwa kana kuti mhosva inoparwa nemuromo handiti inopedzwa zvekare nei nemuromo saka ndiri kufara kuti dare redu isu tine kwamama isu tinodya kuvanhu vedu handiti mombe mbiri 600 nehwai yacho 700 toti isusu chiguvara haana kusi asumudza dare rekwamambo saka yenyu nyaya yomboperera pano murume wemudzimai uyu anga arimo mudare patazenge taakutaura naye tinonzwa izwi rake achiti zvinhu zvakaitika izvi zvakamurwadza nekuti pastor haana tozombobvira aenda kuchechi kwavo nekuti aiona zvinhu zvaaiita kuti havazi pastor vechokwadi ifake profet nekuti pane maaudio aaitoendesa mukadzi wake kun'anga aiwa zvataurwa namambo zviri right ina I'm not a violent person but chandinongoshora kuita kwake and has been lying kune vanhu vekuchechi vakadelita magroups andakatumira mavideos maaudios nemapics ava vaisenderana and then what happened vakatanga kundishoropodza ini ndaasina pfungwa yekuti ndizvisende but what I wanted is peace but vakashaya peace neni vakatanga kutaura zvisiririzvo vachifamba vachiudza vanhu mumastreets that was very bad ini ndaingoti zvinopera zvakadaro pandakazosvika pakurwadziwa chero kwamambo ndaandisina kana basa nazvo because mari yavakaba neiri kubhadharwa nao izvozvo ishumo mama nemakore mangani muchienda kuchechi uko ini I never go kuchechi koko because ndakatozviona kubva musi wakandishedza he used zvinhu zvatakataura vakunoshandisa as a profes ende mukadzi wake akatotaura kuti I know my husband is a fake prophet ende akatoti akafonera mai guru kumamasisi vemukadzi wa
akati iwe Alice dai zvanga zvichiita kwatora mutu wenu waenda naye kuti ana afuse apanisa kuti anobatsirwa kuti akashandisa ndine maodios achiendesa mukadzi wangu kumhanga nemapis ane mukadzi wangu iye pastor avaitona nemukadzi wenyu kunganga vachititi ndine dambudziko ndinoda kuti ndimubatsire ndiri mberi asoendisa munhu kunganga ivo vachinomupa spo vachimufuratidza.